Takwana Chiromo. Ini ndiri mudunhu rino rachiFirusike kuGoromonzi muno. Ndiri Sabhuku muno. Sabhuku village, Dunstan village 3. Manenje akaitika kunzi kufukunurwa kweguva. Ini ndakanga ndisikanzwa ndakufonerwa nemukomana anonzi John. Mukomana uyu vanonamata kunzvimbo yatinoti kuchikomo. Saka kuriko ndo kwakafukunurwa ikoko. Saka mukomana uyu anoti vakasvika vachida kugadzira zvegoreja. Ndo pakaona paine vanhu vakanga varipo. Vamwe vakarara, vamwe varipo vachidzova-dzovawo zvavaita ipapo. Ndokusosvika achibvunza ati amuri vechechi ipi? Zvanzisi hatina mate chechi, isinoita zvevadzimu. Ndo paakabvunza ati saka kana muri kuita zvevadzimu tatopesana. Nokuti panapa panzvimbo pedu takapapiwa 2006. Saka imi matokanganisa. Saka imi muchibvisai zvinhu zvenyu. Vanhu vakatanga kuda kuita nako. Iye ndo paakati ko zvamuri vanhu vekuziva. Uye ndo paakati saka chibvai mutakure zvinhu zvenyu muende munesa panzvimbo ipapo vangu vakabayira makatwa ravo hanzi nembiya netsvimbo. Saka pavakasumudza zvinhu zvavo izvozvozvo vachiendesa kwavakanga vachiendesa. Uya akagaririra. Paakazoti agaragara akazoti kune waakanga ainaye wavaenda kugadzira naye panzvimbo apo. Akati baba atikwirei muchikomo mavaenda uko. Tinoona kuti vapedza here zvinhu zvavo. Ndo paakasosvika mukomana uyu nababa ndobva vasanganzana nemapfupa. Mapfupa akanga ari pachena. Mapfupa aya vakomana vaona mapfupa ayo ndo pavakashedza kuti imi dzokai. Chii chamaita uko? Vai vakati hapana. Zvanzi dzokai muone kuti chii. Saka pavakasvika mukomana achitarisa akati ini pandaona mapfupa aya ndangofungidzira kuti ndeemombe. Vakudhara ndofunga vanonzi vaiuraya mombe vachiisa imomo. Saka pamwe ndangofungidzira kuti imombe. Uye ndo pakati zvakadai here. Hanzi mukomana uyu ndo paakabva atora pabako apa. Handimunoziva kuti pabako panovharwa pamuromo. Saka pamuromo ipa matombo ipapo ndo vakanga vabvisa vachiitira kuti vapinze zvavaida kuisa mukati umu. Saka mukomana anobvunza kuti ko mavhurirei umu muchida kuitei? Zvikanzi tanga chida kuisa hari yedu yemikumbiro yedu. Mukomana achitsanangura anoti hari yakanga ine mvura inenge yegirini here kana kuti blue. Mvura yakanga iri muharimo. Saka mukomana yavabvunza akati matimi mamuchida kuti muone muise hari yenyu. Saka chii chazoitika kuti muzofukunura? Zvikanzi iwo pawataura kuti bvisai zvinhu zvenyu tanga takamwaya zviyo zvedu. Saka zviyo zvavo zvakanyura mumatombo. Saka tanchibvisa matombo aya tichiteta ivhu redu rine chimeya. Zvikanzi saka zvazodai vakomana yanzi ndo pavakatanga kunhunga matombo vakuvharamai mapfupa aya. Zvikanzi Sabhuku chiuyai muone zviri kuno. Ndikati handiko, ndiri kuchipatara. Saka todii? Ndikachimira ndifonere vanonzi vakandira jinda ramambo. Ndobva ndafonera vakandira ndo zvaitika kuno. Vakandira vakati amirai nditaure namambo. Achireva kubvira kureva chiFirusike. Kubva vachifonera uye amboona uye anonzi John Nyamudesa. Kwakuchifonera John Nyamudesa. John chii chaitika uye ndo paakabva atsanangura. Ndokubva vatora mumwe Sabhuku wekune rimwe village vanoitwa Sabhuku Mapfumo vanotonga kunonzi kuBenavist. Saka Sabhuku Mapfumo vakazouya nen'anga yavo inosvikirawo ikoko. Saka inini ndazosvikapo ndakuchivabvunza kuti ko chii? Zvikanzi tanchiti Sabhuku sori tichazokukumbirai kana tapedza munamato yedu mazuva 3. Tikanzi inini kukwira kwandaita muchikomomo tanchiti tihwande mvura ndo imwe statement. Tazenge taisa hari yedu yemukumbiro mastatement 2. Ndikati manje marasika vana chiburukai. Nokuti pakatanga kusvika vekutanga vandakandatumira kuti secretary na security nemakomiti member mamwe andabatana chairman endai munoona kuti chii chaitika. Vakasodza kuda kuvabvisa vakatenga vaine simba hanzi vachidzova vakati hatiburuke muno kana mazuva 3 edu asina kukwana. Saka inini kusvika kwandakaita ndichingoataura havana kuzoita havo zvenharo. Vakabva vati horaiti takutoburuka. Ndobva wabva mui muchikomo muyemwe. Saka vadaro ini ndakazomubvunza futi ndikati ko iwewe kuti uzosvika kuno chii? Zvikanzi ini ndakarota ndichinzi zvoni kwaurida kuenda unoita mazuva 3 kuchikomo uchasangana neguva rine mapondo. Asi munhu uyu akafa kare kare. Saka munhu uyu zvaakafa kare kare munhu iye anonzi Steni. Ndikati hona zvawakutaura wamboti Steni nhasi wamboti mombe wakuti Steni. Saka mombe yauri kufungidzira iwewe kuti yakaiswamo yainzi Steni here? Haana kugona kuzvidayira. Aburuka ipapo tadzoka. Ndasvika kuno kumba ndakazonzwa foni yakuringa zvinonzi nevakomana John uye akatanga kuona uye Sabhuku Mapfumo uye akazonzi nejinda ramambo chiendai munomhangana nyaya yekumapurisa. Saka akabva akwirawo kuenda kuepwedzi ndobva anomhangana kudombo. Saka vekudombo vaindobva vati
tiri kuuya shuwa vakwaya nemotikari yavo vakasvika vakatora mukomana neuyo yakatanga kuona nasabhuku mapfumo vakaenda kudombo ndobva vanobvunzwawo nyaya dzavo. Sabhuku mapfumo naJohn vakadzoka, mukomana ndobva anzi takumbosara naye. Takanofamba semhuri tichipinda mugomo rechikomo tichida kunochemerawo kuti mhuri yedu tine madzudzo, tine matambudziko zvakawanda zvatiri kusangana nazvo mukati meupenyu hwedu. So takabva tapinda muchikomo chiya takanopinda sechinyakare chatinoziva isu makoma haana muridzi, unongosvika unoteurawo kumbirira makumbiriro aundase aunoita. Tikasvika muchikomo chiya takabva musi wa28 tirimo takandotsanya chemera zvadaichemera 29 tirimo musi wa30 ndo pakuseni tanoda unopedza mazuva ekuti aite mazuva 3 ndo panobva pauyawo varume vakanouyawo vakati varume nzvimbo yamuri inzvimbo yedu, murikuita zvekunamata inzvimbo yedu, isowe redu pamuri muno munzvimbo ino wakatsanangura zvakawanda zvawakatsanangura. Ndakati handipikisane nazvo, handipukana nezvamurikuita sei zvamuri kutsanangura, asi tangoti tingopedze zuva redu rasara iri tozoita sei tomuka tichienda hedu mangwana. Takaita setanzwanana zvakanaka zvikanzi chibvisai zvinhu zvese zvamunazvo zviri mumapako zvaiswa muninga zvese muite sei muende kuchikomo chiri panext. Totaita sekudaro takumubva pfuko dzedu mikombe yedu zvese zvanga tinazvo totanga kubvisa. Saka taenda kuninga eseri ndokubva tatanga kunzi bvisai zviyo zvanga zviri pasi. Takatanga kutsvaira zviyo zviya saka mubako iroro muninga mune matombo akakura zvimwe chidhina zvakaita seichi anga arimo, akakura seizvi anga arimo. Saka taimuvha matombo aya tichiita sei tichitsvaira tichibvisa zviyo zvanga zvirimo. Munongoziva kuti muninga mumapako munenge mune softness nekanenge kakunyorodza, munenge mune kakunyorova kanenge karimo tichitsvaira. Saka mukutsvaira mai makazonobuda mabhonzi mapisi akadai somairi akabuda mubako riya. Handinangoti mabhonzi aya zvaangoripo pamwe ndemombe vakuru vaifamba kare vainota chinyakare chavo chavainoita. Mabhonzi emombe dzavainoita vainosiya makati memapako inzira yechinyakare. Handambozvisa mufunga kuti ndione sezvinhu zvakaipa. Saka varume vaya vainoti bvisai varidze nzvimbo iya vakavona kuti vakomana mune mafukundura munhu here apa. Ndo pane kuzobuda nyaya yekunzi vakafukundura munhu zvatsaurwa nepasiripo. Takati kufukundura munhu vanga varipo, vanga vari vanenge vana vashanu vanga varipo vati aiwa nyaya yatokura zvamafukundura munhu inini ngatitofonerei Sabhuku. Ndokubva afonerwa nemumwe anga ainzi John Nyamudesa. Ndobva afona varidza fona akatsanangura kuna Sabhuku Chiromo akati vanga vari kuparinyatwa, vanga vachiatenda imwe vanga vane murwere anga ari parinyatwa. Vanzi kufukundura munhu hanzi oraiti hazvina mhosva neyatifonerei headman achifonerwa achibva atsanangurirawo futi kumberi nenyaya yevhafonera mambo namambo dzokuni. Varidzwa foni zvikanzi mambo bva atsanangura anzi vanhu ivavo ndava tese ngavatorwe vasungwe. Vadzika futi mazuva aya achinotsanangura kuna Sabhuku. Sabhuku anga asiti pedyo patorwa Sabhuku wekurimwe village, Kandunya village, Benevista. Ndobva auya nemumwe anoitawo zvematare zvechivanhu akadzi hapana nyaya itomboripa pada kungovharwa chiti mabhonzi aya haisimbori nyaya yekuti munhu hanzi afukundura munhu. Ipapo pakaungana vanhu vakawanda vakabva kuno kuDunstone Seke vakaungana vakaona zvanga zviripo paground. Chingoti ivo Sabhuku akatsanangura akati zvichakwanise kuti murambe muchiendera mberi nematare nezvaitika izvi. Saka imi muchito maita sei chivhai marongedza zvinoenda kana muchizonouya mutanga kuda sei kutangidza patsva matare edu. Ndakati zvakanaka zvakadaro. Sezvo mapurisa akabva anga afonerwa vauya zonitora pamba mukicheni. Ndatori mukicheni anga agara vauya mapurisa taenda kuairport police station. Tasvika ikoko nyaya yatsanangurwa zvanga yakaita vavhurwa dhoketi. Asi mapurisa vachiona nyaya vakatsanangura kuti chekutanga ndechekuti kana muchiti munhu afukundura munhu anga nzvimbo yamuri kutsanangura kuti nzvimbo inovigirwa vanhu here inonzi munhu afukunura munhu. Zvikanzi kwete. Chechipiri zvawatsanangura kuti zvakasangana nemabhonzi aya mukutsanangura kuti munhu akafukunura anga achiziziva here kuti ari kufukunura munhu. Zvikanzi anga asingazive ise mistake. Ini ndakanorara zvakanoitika ndizvo ndakanorodiswa hope ndakaudzwa kuti nzvimbo yauri kuenda inzvimbo yekuti ine mweya wemunhu unotenderera mukati menzvimbo iyoyo.
asi mukati menzvimbo iyo munhu yeye munhurume asi munhu anodzisiteni. Ndakati zvamuri kundiudza izvi hazvina mhosva neni, ndoda kuenda kunoteura nhau dzangu zvogana zvakanopera zvakadaro. Ndopane nyaya iyoyo ndakati handitsvage zvakawanda nezvazvo. Nyaya ndakuona senge mabhonzo emunhu, ndakaona sei mabhonzo emombewo. Ndopandakangoona ndakoti ndiri kusiyana nazvo zvakanodaro. Takaona pano 2006. From 2006 ndobva tazoona vamwe vemasvikiro vari pano, ndokwabvunza kuti murikubata muri kusangano ripi, ndokuti tobata tiri musangano, hatiti zvekusangano patinoita zvemashavu. Saka ndokuchibvunzana nekutaurira tadoda kuti wabve pano patinonamatira pakubvisa zvinhu zvavo kwawaita, waitanga wamboita zvekumbomberera wachitora zvinhu zvavo wachiendesa kuseri kwechikomo futi. Saka pawakati tapedza kubvisa zvinhu zvavo, inini mutungamiri wangu takati regai toona kuti zveshuwa wapedza kubvisa zvechokwadi here. Saka mukati mechikomo mune mbiya idzi wangoisa pasi mumapako imomo. Saka mbiya idzi wakadzibvisa, saka pakubvisa kwavo taita kuti tione kuti zveshuwa wapedza kubvisa here. Ndokuona pane mapfupa ari panze, ndokuvatera kuseri kwechikomo kwawangaenda. Ndavatera vakauya, ndokuwabvunza kuti maita sei mukati memuninga umu. Vamwe vacho vanoramba vanoti izvi hatombobva tambozviona, asi ainzi ndiye mutungamiri wacho enyaya idzodzo wemasvikiro iwayo. Ndiye kuti ndandazviona asi ndichazoya ndovhara. Saka ndokubvunza kuti wanga uchada kuzovhara ani, unomuziva here iwe udovhara wacho? Saka anonditaura kuti kwete. Saka takatanga kubvunzana, saka kana zvadai so zvinoitwa sei? Saka ese munhu anga akubvunduko ndowechidiki. No, ngatitsvage vanhu vakuru, pamwe pana akambozvionawo maitirwo azvinoitwa. So now takaedza kufonera mutungamiri wenzvimbo Sabhuku ndamuudza, anonditi zvinhu handisi kumba, ndiri kuchipatara paRenyatwa. Saka ndiri paRenyatwa, imi rambai muripo. Takaramba takamira takadaro kusvikira Sabhuku azofonera jinda ramambo Edimere. Afonera kudaro, jinda rakazondifonerawo zvakare ndiri panapa. Randifonera ndokuudza kuti tsanangurira. Saka jinda iri rakamboda kubvunza kuti asi wanga wakutsvaga gold here? Ndati wari kutitsanga tine zvematare emumusha kana kuti efamily. Saka pakuita kwavo, pawanga uri kubvisa zvinhu zvavo, wanga kuti wanga waisa zviyo zvavo pasi. Saka ivo vari kuti pakubvisa kwedu zviyo ndipo tazoona mabhonzo yaari. Saka zvadaro nezvokuti Edimere akazofonera umwe Sabhuku weNext Farm. Zvazi tiendero neanogona anoziva zvemasvikiro, onoti pakamira sei paitwa newana. Zveshuwa Sabhuku akaya newamasvikiro wacho wamwewo wasiri iwawo. Ndokuya koita kumbomberera semaomberero anoziva zvavanoita, vaidza kumbovhara-vhara. Asi vaidza kuvhara-vhara sokudaro, Sabhuku akazouyawo nguva kuma5. Asvika Sabhuku munzvimbo munomu, anondibvunza kuti izvi makazvitanga rini, vachibvunza vana bhoza vanga vasati vambozviona vachizviita. Zvazi zvinhu zvingoripo zvoti tinoita zvemaratare toroteswa. Saka pakubvunzana kwedu uku kwataitirana, takabvunza tichiti ko mimo kwenyu pane here zvamunombodzidziswa kuti kana kuti kuhope kana kuti kuita sei maererano nemafambiro muchazoita? Anoti iye ndakaedza kumboroteswa
ndichiudzwa kuti akwa uchaenda uku uchasangana ne munhu akatsakatika zvisina tsarukano. Kata vamwe vabvunzi vabva vati ainzi ani ndokuti anonzi Steni. Mubvunzo wobva wayo izvozvo kuti anonzi Steni ani, zvasa anozonzwisisa nezvazvo kuti ainzi Steni ani. Noda kwekuti ndandichiurira zvangu zematare emusha mangu. Saka zvinhu zvaitika saizvozvo izvi ndezvokuti waidza kumbomberera vachimwaya bute ravo. Sabhuku paakaenda kumba akazofonerwa zvenejinda achinzi unofanira kuenda kupolisi. Ndipo pakaendwa kupolisi. Polisi ibva izomuka ichiuya mangwana acho. Polisi yakauya ikasvika panzvimbo ikaona matikirwo azvo. Yaona matikirwo azvo yakabva yatitora bva taenda kudombo tatorwa mastatement. Tatorwa mastatement takabva tanzi uyu ngambosare iye mutungamiri wemasvikiro. Asara takazi isusu koti tokudai kuRotonro mune Musemande. Ndipo takazoenda Musemande kuRotonro aibva aine mupurisa wanga ainayo kudombo. Wasvika ikoko kuya uko ndokutongwa tikazi amuzodzoka koti yenyu musi wa 25 room number 9 ndo mamira akaita nyaya iyo.